Rugare ruve nesu. Rugare majekenishen. Nerugarezve. Chekutanga kuda kungotenda Mwari. Kungotenda yemusiki. Adai atichita muzora nhasi nyama nemwe yasvipa pamwe chete. Rugare. Toda kungomutenda nokuti ndofunga sezvamanzwa naMC. Nzvimbo inoyi ndofunga ndakatanga kuiziva 4-5 years ago. But ndaiona nemavidhios amukoma Libati. Ndichingoti mukoma Libati. Ndoda kumboya kuMozambique ikoko, ndoda kumboya pamunonamatira. Ndichiona panapa pesa apa, nditi ndoda kunonamatira hapana kuti mangoshanyawo kumwe kwamairi. Vachitoti ndo patonamatira panapa. Ndikati yakandonaka, ndichaita sei? Ndichasvikapo. Ndofunga takambodhonza 4 years dzakapera. Iko zvino ndikati mukoma Libati. Ndofunga ikozvo zvina kuda kuchiuya kuMozambique. Rugare. Kuti timbobata tiri pamwe chete ndimbonyatsoona zvamunoita nokuti mavidhios ese amuri kuposta ndichiona ndikati zviro zvakandonaka izvi. Rugare. Ndo zvemene zvakatumirwa Luka izvi. Rugare. Saka ndinongotenda Mwari vadai kuti tizokwanisa kusvika tichisvika panguva ino muzuva ranhasi. Tichidai tichifara tiri pamwe chete, tichibata tiri pamwe chete. Tichingotiwo ndofungawo kana ndikabva kunoko muchazondotseerawo kuHarare. Rugare. Sokuti ndoukama hwacho mavakira hunoita. Rugare. Hunotanga nekudyidzana so tichishanyirana tichinamata pamwe chete. Rugare. Saka ndichambosiya kuti mumboverenga chimba. Rugare. Hanzi Jobho vana vake vese vaipota vachikokerana so vachiuya vachifara pamwe chete. Rugare vana Mwari. Ndo zvimwe chete zviri panapa. Kudaiwo ndabva kuHarare kurugare vana Mwari. Kuti tiri kukokerana kuti tifare tese tiri mumba yaMwari. Rugare vana Mwari. Nokuti Mwari vakaona kuti Rugare. Nokuti Mwari vakaona kuti kudai Mwari vakakupai motika dzese dzamunoda panapa nepfuma yese yamunoda panapa, kudai musingambotikokiro muchingoti vari kuHarare here zviri kufamba here kokoko, uchingoti vari kuno zviri kufamba here kokoko. Asi nokuti Mwari vakatipa pfuma inoenderana nesu panguva yatiri panapa, ndokuti saka tikwanisa kukokerana kuti mukoma munin'ina chimbouyai timbobatirana pamwe chete. Rugare ruve nesu. Zenzi naungana pano, zenzi vanotenziwo naungana pano, naungana pano zenzi